Guys, murisei. Ndokumbirawo sabata manata. Guys, ndokumbirawo netsitsi dzose. Ndakatopfugama kutaura kunungu. Mushingono follow channel yakanzi Biwejira Vlogs. Panapa life happened panapa. Chazoya undotsanangura zvakafamba sei but channel ino yanguva useless. Because kana isina kana sendira inondipa azvishandi. So ndakatovhura imwe channel ine 2 point something subscribers. Mungandi subscriberawo ikoko munenge mandibatsira video ndokudai makandikoshera. Ndokutokumbirawo ndichazotsanangura ikoko kuti chii chakaitika pachannel ino. Ndandakatrusta munhu ndikaipa munhu ndowaipindira mari yangu chichi munhu ndobva azotangawo kundidyira mari. Ndakatanga kudligwa mari 2 years ndisingapika na senti. Ndakuchiti chibva ndichitangidza zvinhu zvangu akaramba kubva. So ndakatotanga imwe channel nyowani. Saka chiuya iwo mundisapoti kuchannel nyowani iyoyo guys. Mukasandisapota animo ari kutaura uyu unoda porridge, unoda madhaipa, ndoda data, ndopa zvinobvawo ipapapa. Saka takashaiwa zvinhu izvozvozvo. Tikashaya maviews pana, tikashaya maviews kuchannel nyowani. Because ndoya kutondiraramisa. Ndotokumbirawo mongo subscriber pakanzi Biwejira Vlogs. Hanzi uchazoona video ino iyi Biwejira Vlogs yaane machannel nema subscribers mangani. But zvaizvezvi ndakaivhura a month ago ine 2.6 ine 2600 subscribers. Hazi vangu pauchazoonera video ino iyi kuti inenge yapapi. Chitori chikumbiro. Ndotokumbirawo vedway Biwejira Vlogs 2.6 subscribers. Pamwe uchazoona video kwane 3000 subscribers kana kuti ibva wangoenda ikoko ndokwandiri kuposta hangu mavideos angu anonakidza. Kune mavlogs, kune maskits. Ndokumbira kutokumbirawo